DJ Holly muri sei? DJ Holly ndiri kukubata nekuda kukutenda nekumira kwawakaita nekurwisa upanduki huripo hwakaitika nemhandu dziripo dzakaitika pakupandukira vana veZimbabwe. The reason why ndiri kutaura newe nhasi, and I want you to publish this on your platform. Nhau iri kuitika ndeyekuti nyika yese yeZimbabwe, I'm so surprised kuti maZimbabweans vanozviti vakafunda, they are educated, and yet they do not see the reason why nyika iri pairi. MaZimbabweans takafukidzirwa, handizivi kuti irima here kana kuti chii. Hatichakwanisa kuona chakanaka nechakaipa. Nyika iri pairi ezvinezvi nekuda kwaMnangagwa. Nyika kubva nekare even Robert Mugabe achitonga, vanhu vese nanhasi ndinotoshamisika, even majournalist, imi munozviti majournalist acho maspecial journalist, hamukwanisi, makatadza kupinpointa the problem yeZimbabwe. Dambudziko reZimbabwe is under Mnangagwa. Mnangagwa has been a problem from 1980. Nyika ichitorwa, Mnangagwa anga aripo akamira achida kutora nyika iyoyo. Akauraya ana Tunguvugara vese, akauraya ana Chitepo, akauraya anani achida kuve pautungamiriri. Robert Mugabe akatonga nyika, Mnangagwa achimufemera mugodzi achida kutonga nyika. Saka maZimbabweans ndikushaya kuti hamuna kuzoona zvese izvi nekupi, kana kuti munotya here kana kuti handizive. Asi dambudziko renyika chairo rakaita kuti nyika ive payave apa ndi Mnangagwa. Robert Gabriel Mugabe pachezvake akatotaura, even asati afa, asati adina achigurunurwa achibva pai, but vanhu havazvioni. Vanhu vari kutaura zvisina basa. Izvinezvi kwauya Geza akutaura zvaakutaura kuti akusunungura nyika. Vanhu vaakuita madhibhetsi. Muri kuita madhibhetsi ei? Kwamunoita madhibhetsi ekunyeperana, muchingotaura muchiita kunge muniri intelligence, but musina, and you lack intelligence. Mese zvenyu, all of you lack intelligence. The problem we had is Mnangagwa. If we remove Mnangagwa right now, Zimbabwe is gonna be clean. Mnangagwa has always been the problem of Zimbabwe. Ndosaka makaona kupinda kwaakaita pakupresident wake akaratidza kuti haana basa kana nevanhu, haana basa nenyika, haana basa nekugadzira nyika, but basa raainaro ndere kuluta, kutora maresources enyika. Zvinhu zvese zvaanga achiita zviri pachena wani. Pane zvakavanzika here? Wikino Chivhaya ane nyaya yemacourt cases aanoenda achinotongwa ezesa achibva awadwa mari mamillions of dollars, echibva yaburitswa mari ipapo. Chii chamusiri kuona pane zviri kuitika apa? Zvese zvizvo majournalist ese muri mamu, you don't talk about this. Muri kutaura nyaya dzisina basa muchipedza nguva and wasting time. It's better all of you close your media houses and mutisiye. Siyai nyika yacho ifeiore yakadaro. Or else pinpoint, taurai chaizvo chokwadi chezviri kuitika. Mnangagwa is the enemy. He is the very first enemy of Zimbabwe. Zimbabwe yakamira yakabatwa yakaitwa sei naMnangagwa. Mnangagwa was not even supposed to be a president of Zimbabwe. Even paakabviswa naGrace Mugabe pai taifana kutopemberera, paakaburitswa naGrace Mugabe taifana kupemberera, but nenyaya yekuti nyika yakabatwa ndizivi nekusafunda, takadzora Mnangagwa takabvisa Grace Mugabe. Grace Mugabe anga kutounza maG40 vana vadiki achibvisa
mawar veterans and everything. Hatina kuwana intelligence yekufunga zvese izvi kuona kuti uyu munhu ari kutibvisira vanhu machembera aya kuti aende. Machembera aya asina paanotibatsira. Isina. But right now tina Geza auya ari kutaura kuti aiwa isaona titaneta nezviri kuitika zvese izvi. Takuda kuti vana vedu nevazukuru vedu vachive neupenyu hwakanaka nekuti akutoona kuti ndakuenda. Sekuru akura kauya munhu mukuru ari kutoona kuti nini nguva yangu mazuva angu nemakore angu apfuura ndakutoenda kunozorora ino. Asi kandingasiye vana nevazukuru vari mujambwa iri. Jambwa riripo iri jambwa rekubirwa wiki anonzi wiki newe ari kuba mari yenyika. Vanhu vese makatarisa, vanhu vese makatarisa. Ende moenda kusocial media kwa wiki newe unoona maZimbabweans achipembedza achiombera achinamata kuda kupiwa mari newiki newe. Satani. Ndinokutukai mese maZimbabweans. Ndinokutukai mese maZimbabweans. Mazuva ranhasi ndinokutukai mese pfutseki wenyu maZimbabweans mese muri kuenda kusocial media wiki newe muchinonamata muchinotaura zvamunotaura zvese izvo mese. Ndinokutukai ndikutonyara kutaura mashoko anonyadzisa. Otherwise dai ndataura mashoko chaiwo makuru anonyadzisa chaiwo kukutukirai kuvhinira naamai venyu chaiwo. Pakadzika chaipo pana amai venyu. Nekuti mese hamuna kana hono kakwana. Munoenda kunonamata munhu ari kuita madambudziko ezvinezvi tarisai muone zvipatara hazvina kana mishonga, zvipatara hazvina maambulances, zvipatara hazvina chii. Hatina kana mvura yekunwa munyika, hatina kana chii, hatina chatiinacho. Vanhu vakuenda kunopfekedzwa makadhibhokisi mumahospital. Vanhu vachienda muchiramba muchinonamata wiki newe ari kuba mamillions of dollars achitengera mukadzi wake ring inodhura, achitengera mukadzi wake motikari inodhura. Iye achifamba nemota dzinodhura, achitenga mota dzinodhura pano nepano apa, asi zvipatara zvisina chinhu, mari chibiwa yenyika, gold renyika. Seke wenyu mese maZimbabweans, mese maZimbabweans mese ndiri kukutuka izvo zvifutseke wenyu brate shit wenyu. Tengenyukai. Geza ari kuuya kuti ngatibvisai uye muvengi ndiye muvengi watiri kubvisa. Ngatibvisei Mnangagwa. Pachataurwa signal ichabuda iyi ngatibudei tese tiende nobvisa Mnangagwa. Takabvisa Mnangagwa then tichitangira ipapo. Ngatisambofungai zvekuisa Chamisa, ngatisafungai zvekuisa mumwe munhu, ngatifungei zvekubvisa Mnangagwa at the moment. Mnangagwa akabva ende Mnangagwa anofana kubva achibva auraiwa kwete kubva achisiwa ari mupenyu. Vakamusiya ari mupenyu munhu iye achadzoka achiuraya vanhu vese nekuti ane mari yaakaba yenyika yakawandisa. Anenge achinori nesimba rekuramba achingoita zvaanazvo ari kwaari ikoko. Anofana kuuraiwa munhu iyeye. Tibatsire holi, taurira nyika izive zvese izvi pane zviri kuitika izvi. Mnangagwa ndiye akagara ari muvengi wenyika. Mnangagwa kubva kuhondo yaasina kumbobva ndiye munhu akauya akauraya majeneral edu kubva pana Tongogara. Chitepo zvina vashi. Handichataura nemagamba ese akauraiwa naMnangagwa. Mujuru ndiye akatanga MDC yamunoda kutaura yese kupembedzwa kunzi MDC. Mujuru yakatangwa naMujuru mumba make maRex atoona kuti pane uipi huri kuitika nekuda kukuda nyika. Ini ndaigara pasi naRex tichinwa naRex, ini achinditaura Rex kuti mamiriro aita nyika. Mnangagwa haana kumira mushe. Mugabe yakapedzisira ave pahouse arrest naMnangagwa. Bona nevana vake vakataura mese hamuna kuzviona, hamuzviteerere sei? Teerai, dzokerai kumashure kumuone. Ana Bona vakataura wani, vana vaMugabe vakataura wani, baba vedu apa house arrest naMnangagwa iyeye uyo watiri kunetsana naye nhasi. Kubva paakapinda papawa chii chakaitika naMnangagwa? Hapana. Besides kuluta gold, tango nembinga dzangu mbinga. Ana Passion Java, ana mafundisi ese vechechi vese vakushandiswa kuburitsa gold, vachidzoka nemari dzese vachiendesa kuna Mnangagwa.
Mnangagwa ndiye ane mari yese yenyika izvozvi, ndiye ane mari yese yenyika. Munhu iye anofanira kubatwa, haafani kubvumirwa kubuda munyika, anofanira kutobatwa, oramba akatobatwa, otaura kuti mari yese yenyika inofanira kusvinwa idzoke ipinzwe mumahospitals. Hamusamubvumire kubuda munyika munhu iye. Makabvumira Mnangagwa kubuda munyika, hatisisina mukana wekudzora Zimbabwe yato nedhameji kusvikira mhino. Tese tapera, tafa tese. Asi takabata Mnangagwa takasamubvumira kuti asaende, achadzora gold nemari yese yaakaba, yese zvinofanira kudzoka panzvimbo. Zimbabwe yovakwa, mahospitals ave nemushonga, mahospitals otengerwa zvinhu zvese, madoctors odzoka munyika, madoctors ashandire nyika. Tese tidzokere munyika, titange kushandira nyika. Ndikuimba kuti Woli uchatibatsira panhau iyo, tibatsire panhau iyi, then tifambe tiri mugwara rakanaka. Ini ndiri muzukuru waGeza. Geza ari kutaurwa nezvake, ndiri muzukuru waGeza, anoti muzukuru wekutotamba, muzukuru chaiwe musha. Saka ndati iwe Woli, fambisa shoko iri, vanhu vazive Mnangagwa ndiye muvengi. Mnangagwa ndiye akatisvitsa patave apa. NdiMnangagwa. Robert Mugabe anga akatonaka, anga ane urongwa hwekuti afandudze nekusumudzira nyika, asi aivhiringwa naMnangagwa pese apa. Nguva dzese idzi Mnangagwa ndiye aipinda ari nombudziko yekuvhiringa Robert Mugabe nekuti aida power, to assume that power, and then obva aluta nyika yese sezvaakuita izvi. Haana kana chaakanaka chiri paari iye murume uyu, but he is just evil. Akatofa nekufa neuori hwakatowandisa, hurikutaurwa naGeneral Chiwenga, hwakaverengwa naGeneral Chiwenga, kunzi huori hwaenderera munyika muno, huori hwawandisa, magandanga awandisa. Pasinawo magandanga, pasina Wikineo, pasina Mnangagwa, pasina Mudha, pasi nevese vari kuteera Mnangagwa, pasi nevese vari kutaura nyaya ye2030, vese ivavo vese, we must kill all of those people, because ndo vanhu vakonzeresa Zimbabwe kuti itambudzike kusvika payave zvinhu. We must kill them, all of them.